tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, tichivimba zvekare kuti muri kufamba nesu, famba pamwe chete nesu pazvidzidzo zvatinokutumirai zverapsodi zvatokutumirai zuva rimwe nerimwe, zvatinogara tichingokurudzirai kuti mufambe nazvo, muzvidzidze, muzviverenge zvidzidzo izvozvo, chizvishandisa senzira yokudzidza shoko raMwari. Shoko raMwari riri kugara riri mamuri rakawanda. Ndoda kutenda zvikuru mufudzi Kristu nokuda kwomukana iwoyo waanotipa wokuti tisangane saizvozvi, uye zvekare wokuti nokutitumira zvidzidzo zverapsodi zuva rimwe nerimwe. Hatina zuva ratinomuka tisina chidzidzo cherapsodi. Tinochiwana, uye tatowana makore anodarika 20 tichiwana zvidzidzo izvozvo zuva rimwe nerimwe. Kushanda kwaMweya Mutsvene tinoda kutenda zvikuru nokuda kwezvose izvozvo. Haleluya. Tichiri mumwedzi wemufaro, ndinoimba muri kuzvipa nguva yokuita mabiko pamunosangana. Takadzidziswa izvozvo, takarayirwa izvozvo kuti mumwedzi uno mufaro, pose patinosangana ngatiite mabiko, tidye, tinwe, tichirumbidza Mwari. Ndo nguva yacho, ndo mwedzi wacho, ndo zvinodiwa zvatinorayirwa naMweya Mutsvene. Asi ndoda kuti ndipinde muchidzidzo chezuva ranhasi. Ndinoda kuchitora muchidzidzo chedu cherapsodi. Kwanzi Mwari vanokufarira. Mwari vanokufarira. Ndinowanzoti pose pandinoverenga zvidzidzo zverapsodi, musoro wenyaya wega kungoverenga, ndinobva ndatoropafadzwa zvakakwana, ndinobva ndatonzwisisa zvinhu zviri kuita mweya wangu unobva watoviruka nomufaro. Mwari vanokufarira. Wanga uchiziva here kuti Mwari vanokufarira? Wanga uchiziva here kuti Mwari vanokuda? Unoona, vanhu dzimwe nguva vane maonero avanoita shoko raMwari, vane maonero avanoita Mwari, vachinonga dzimwe ndima dzavanongononga vachiidza kudzishandisa kutsigira pfungwa yavanenge vanayo. Vakada kufunga kuti Mwari ndiMwari vane hasha, vakada kuti Mwari ndiMwari vakadai, vakada kutifunga kuti Mwari ndo vanoti Mwari kana akanga achirwara oti Mwari ndo vandipa chirwere ichi. Kana akasangana nedambudziko oti Mwari havo ndo vanoziva, ndo vandirega ndichipinda mudambudziko iri. Inyaya yokuti vanhu vanenge vasingatziziva kuti Mwari munhu wakaita sei, unhu hwaMwari. Kana usingazivi unhu hwaMwari, kana unhu hwemunhu, unofunga zvakawanda wanda nyangwe mukugarisana kwatinoita. Munzwa pane mumwe munhu wamunoti ukanzwa kuti wataura mashoko akati unoti inhema, kana ukanzwa kuti waita zvakati unoti inhema. Haleluya. Ngatipoti wakamira pawakamira ipapapo, mumwe munhu uya wokudira mbama. Nyaya haisi yembama yawarohwa. Unotarira kuti wandirova nembama wacho ndiani. Izvozvo zvinotosiyanisa mbama dzacho. Kana anga ari munhu anokufarira, waunoziva kuti anokufarira, waunoshamwari naye,
unoti hawandirova hake nembama asi ndofunga ari kutamba, ndofunga wareswa kuona, wandiona somumwe munhu, ndofunga hameno zvangoitika. Nemhakei nokuti unoziva unhu hwake, unoziva kuti munhu uyu munhu wakaita sei. Saka haugoni kufunga kuti wanga achida kukuitira utsinye, haugoni kufunga kuti wanga achida kukurwadzisa, haugoni kufunga uchidaro. Unongofunga kuti hameno zvaitika. Asi kozouya mumwe munhu okurova mbama, nyangwe anga asingadi kuda wanga areswa kuona, asi nemhaka yokuti munhu wawo usingavimbi naye, unobva watongoti ipapo inhema dzake achida kutondirova, wanga atozvironga, ndinotozviziva uyu munhu uyu handitombobvumi ruregerero rwaakumbira, handitombomuregereri nokuti ndinoziva une zvaanga akaronga. Saka nyaya haisi yokuti ndarogwa mbama, ndeyekuti ndiani. Saka kana usingazivi Mwari, usingazivi kuti Mwari munhu werudzi rwakaita sei, unogona kungofunga kuti ukarwara wofunga kuti chirwere chacho chatobva kwavari. Asi tiri kuzonzwa Mwari vanokufarira. Ukanzwisisa izvozvo tanga kufunga kuti munhu unondifarira ungandipa chirwere here? Munhu anondifarira angandirega ndichitambura here? Munhu anondifarira angandiona ndichitsvaka madhora 10 kwegore rese achikona kuuyawo kuzondibetsera here? Ukanzwisisa Mwari nenzira iyoyo, unozogona kufambidzana navo zvakanaka, uchinzwisisa kuti ufamba sei navo. Nokuti kazhinji tinozvikanganisira tega nemhaka tinotangomanyirira kuti Mwari vatondipa chirwere. Saka kuti vachizopindira kuzokubatsira kudai hazvichatogoniwa, tozviudza kuti haiwa ndinovaziva ndivo Mwari. Haleluya. Asi kwanzi Mwari vanokufarira. Jeremiya 31:3, kwai Jehovha akazviratidza kwatiri kare achiti, ndakakudai norudo rusingaperi, ndakakukwevai nokunaka kworudo rwangu. Haleluya. Kwai ndakakudai norudo rusingaperi. Zvinorevei kuti rudo rusingaperi? Rudo rwokuti hazvina basa kuti kwauya guhwa ripi, rudo rwacho haruperi. Chero pakaitika chero zvikanzi munhu uya wamanga muchifarira uyu wakashata zvisingabviri, Mwari vanoramba zvingoti ndinongomufarira zvakadaro. Hapana chingaitika, hapana chaungaita iwe, hapana chingaitwa navamwe chingaita kuti varege kufarira. Rudo rwavo kwauri haruperi. Kana tichiti rudo rusingaperi, hatirevi kusapera kwenguva kwokuti rucharamba ruchingoenda nakuenda. Aiwa, rudo rusina chinogona kudzimura, rudo rusina chinogona kukanganisa. Haleluya. Chero zvikanzi munhu uya wama muchida ibenzi risingabviri, ibenzi yaro asi ndichiri kungomuda. Saka ndo rudo rusingaperi rwatakadiwa nawo naMwari. Bvunzikiri vakutsanangura. Kwanzi ndakanga ndiri kuteerera uchapupu hwakanga huri kupiwa nemumwe mukadzi. Akabva ataura achiti, handina kunge ndichiziva kuti Mwari vanondifarira. Mashoko aya akabata mwoyo wangu. Mukadzi uyu akanga aziva kuti Mwari vaimufarira. Izvi zvakabva zvashandura upenyu hwake. Mwari vanokufariravo iwe. Nzwisisa izvozvo. Unofanira kuziva izvozvo. Zvinozoshandura upenyu hwako zvachose. Mwari vane rudo rukuru. Vanhu havagoni kunzwisisa rudo rwakadai. Nemhaka vanhu vasingagoni kunzwisisa rudo rwakadai. Nokuti vanhu vajaira kuti unongofarira munhu kwaye, kana kuti munhu anokuitira zvakanaka, kana munhu anokufarirawo. Vanhu vajaira kuti pane mumwe munhu asingagoni kudiwa, pane mumwe munhu wausingagoni kufarira. Munhu ari kutsvaka kuda kuponda haugoni kumufarira. Ndo zvinozikamwa navanhu izvozvo. Handigoni kufarira munhu anoda kundiponda, munhu anoda kuparadza mhuri yangu, munhu anoda kunditorera basa rangu, munhu anoda kundidzingwe basa. Handigoni kufarira munhu wakadaro. Asi Mwari vanofarira, vanotofarira. Kwai tisati tavaziva, tichitovavenga, takavapandukira, ndo pavakatotida, vakatitumira Jesu kuti azotifira pamuchinjikwa. Haleluya.
Saka ndo zvavari. Vanhu havagoni kunzwisisa rudo rwadai. Mwari ava vane shungu dzekuti ubudirire. Haleluya. Shungu dzavo idzi dzinodarika dzako. Iwe unofanira kunzwisisa izvi. Mweya wako unozozara mufaro, upenyu hwako hunozoshanduka zvachose. Kwanzi vane shungu dzokuti ubudirire. Mwari vanotori neshungu kuto dai vaita zvingaita munhu taitogona kuti vanovata vakasunura vachitsvaka kuti ubudirira sei. Imbofunga kuti Mwari vakaita shungu dzokuti ubudirire, unokona kubudirira nei? Ndo zvavari kureva kuti isu tisu tinokanganisa, tisu tinotovapingaidza tichikanganisa urongwa hwavo, tichishandisa neurongwa hwavo. Asi kuda kungavunza kuti ndinohukanganisa sei? Nenzira dzakawanda wanda. Mwari vanogona kunge vane shungu dzokuti ubudirire. Vane shungu dzokuti ubudirire kudaro, sezvavanotori neshungu dzakadaro. Voronga voti mwana wangu uyu regai ndimuti aende kumusangano kune vamwe, kusangano, aende kumunamato, kuchange kuchidzidziswa zvakati. Votoenda kumufudzi, vonomupa shoko rokuparidza musi iyoyo rinonanga iye. Voronga kuti iye agone kuenda kumusangano uko. Asi womuka paina zvokuenda kumunamato kuna vamwe, womuka uchiti kunotonhora. Womuka uchiti kunotonhora, handingaendi. Woramba wakavata, wanzwa usimbe kana kuti handisi kunzwa zvakanaka, kana ndisina mari zvinondinetsa kuti ndisimuke ndichifamba. Izvo Mwari vatoshanda, vatoronga zvese. Ndinongarira uchapupu hwomwe mukomana wechidiki. Takanga tinomo musangano watanga tinawo. Ndikatumira shoko kwavari waiva musangano ndofunga wechidiki kana kuti wechi. Ndikatumira shoko ndikati endai kumusangano wakati uyu, kumunamato uyu. Akaenda ikoko, vamwe havana kuenda, iye wakaenda. Wanga asitorina kana mari yechikoro. Ndokunosangana nomunhu wanga asingazivi. Munhu iyeye ndomubva oti ndakuda kubhadharira chikoro, ndokutomubhadharira chikoro. Mwana ndokutoenda kuchikoro. Apa anga apererwa asikatozivi kuti oenda sei kuchikoro. Dai akarega kuenda, akaita usimbe hwakaita vamwe, zvingadai zvakatovharana. Kudana zvino angadai asina kuenda kuchikoro kwacho, achingonetseka kuti Mwari havandioniwo here. Mwari vavatomuona kare. Haleluya. Mwari vavatomuona kare. Kwanzi vaHebheru 13:5 inoti, nokuti Mwari vakati, handisi kuzokusiya, handisi kuzokurasa. Saka kuda ungabva pana Mwari, ivo vanozokutevera chete. Vanokusiya kana uchinge watozovaramba zvachose. Izvi ndizvo zvatinoona mundima iyi. Kureva kuti Mwari vanokuda, vachagara vachingokufarira. Sei vasingakusiyi? Sei vachikuda kudai? Sei vasina pavanozoshaya hanya newe? Nokuti ivo vanokufarira. Vanokufarira nemwoyo wose. Kunyange wanga uri woga panyika pano, Jesu vakanga vachangozouya kuzokufira. Mwari ndivo vakakusika. Vakakusika uine chimiro chavo, vachida kuti uite zvinhu nenzira yavanozviita ivo. Saka vanozviona mauri. Zvino iwe ungaita zvavasingafariri, ivo havazotsvaki kukuranga. Vanozotsvaka kukubatsira, vachida kuti uve zvavakakurongera. Vanoda kuti uvateerere, ugamuchire mashoko avo. Vanoziva kuti izvozvo ndizvo zvinokuita munhu kwaye. Saka vanotaura newe vachitsvaka kukupinza mugwara rakanaka, vakutungamirire nekukunatsa. Ivo vanokufarira nemwoyo wose. Pangava nevanhu vanokushora, vanhu ava vangava mumhuri yako, pangava nevamwe vanokuvenga, izvozvo hazvina basa. Muponesi Jesu ndivo vakakosha. Ivo vanokufarira nemwoyo wose. Izvozvo ndizvo zvinofanira kukosha kwauri. Ngazvikoshe kudarika zvimwe zvose zviri munyika. Haleluya. Saka gutsikana naizvozvi. Chitanga kurarama semunhu anofarirwa naMwari. Chitanga kurarama semunhu anoziva kuti Mwari vanomufarira. Ukaona chinhu chisina kunaka mukati muupenyu hwako, hazvigoni kuti vange vari Mwari vachiita. Zvakanaka zvega ndizvo zvinobva kuna Mwari. Iwe ngoziva kuti Mwari ndiMwari vanokufarira. Regai tinamate. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Ndokuropafadzai nokukudzai. Ndoda kutendai nokuti munotifarira.
munofarira isu vanhu venyu, munofarira vana venyu, mune shungu dzokuti tibudirire, mune shungu dzokuti vana venyu vafume muzita raJesu Kristu. Mukaona vana venyu vachiita chimwe chinhu, shungu dzenyu ndozokuti chinhu ichocho chibudirire nezita raJesu. Baba, tinokutendai, tinorarama savanhu vanoziva kuti vanodikanwa naMwari, vanofarirwa naMwari. Chinyengeterera mumwe nomumwe wabatana neni pamunamato uno, taura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raJesu Kristu, amen. Haleluya. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo unoya asati tisatapedza. Toda kuti mubatane nesu patinonamata tichirumbidza Mwari, tichiimbira Mwari, tobatana pamwe chete saizvozvo. Mwari wakuropafadzei. Amen.
makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.